Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tine nhau dzetsaona yemumugwagwa inotyisa iyo yakaitika muna Borrowdale Road inosanganisira motokari inodhura zvikuru yerudzi rweTesla iyo yaive ichityairwa nemwanakomana wemuzvinabhizimusi ane mukurumbira Tinashe Mutarisi Jr. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Mugwagwa wemuna Borrowdale Road wazunza vanhu mushure mekunge motokari yerudzi rweTesla chena iyo yaive ichityairwa naTinashe Mutarisi Jr. yadhumana neimwe motokari yerudzi rweHonda Fit. Tsaona iyi yasiya vanhu vakawanda vachitya, zvikuru tichitarisa kuti motokari yeTesla iyi imota inodhura uye iri pamusoro-soro panyaya dzeteknoloji. Pashure pekudhumana uku, baba vake Tinashe Mutarisi Senior vatsinhira kuti mwanakomana wavo akakwanisa kubuda mutsaona iyi asina kukuvara stereki. Mumwe mukadzi aive achityaira Honda Fit iyo yakabonderana neTesla akakuvarawo zvishoma ane minor injuries. Chokutenda ndechekuti hapana mweya wakarasika mutsaona iyi. Mhuri yekwaMutarisi yaratidza kutenda kukuru kuna Mwari kuti zvinhu hazvina kuipa kudarika zvazvange zvoda kuitika. Tsaona iyi haisi yekutanga. Gore rakapera iro Saintfloew akapona neburi retsono mushure mekunge apindawo mutsaona Yakaipisisa neimwe Tesla yekwaMutarisi.